angarira sei yakabata negariva angarira sei tema mami tema angarira sei yakabata negariva angarira sei tema mami tema angarira sei yakabata negariva angarira sei angarira sei yakabata negariva angarira sei yakabata negariva angarira sorira gondorira angarira sei yakabata negariva angarira sei angarira sei yakabata negariva angarira sorira gondorira angarira sei yakabata negariva. Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rimwe zuva tadzoka zvakareka kwazviri kuitika zvese kwa Mutoko. Nhau ndengozi yamandi, totongoti ngozi yamandi nekuti pari kunzi pane ngozi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndofunga munotondera chikamu chatakapedzera kukupai. Pane vakanga vasvika vachiti vabva Zimbabwe kuya kuzobatsira, ndokubva vapiwa mvumo kai kunzi vabatsire mhuri yekwaMasawa, asi pakazoita dambudziko remapurisa akazotanga kututa vanhu vaive vachifanirwa kunge vari ipapa. Nhasi unoka vanhu ivava vabva Zimbabwe vapuwa mvumo yekuti vange vachibatsira mhuri. Ndochikamu chatiri kukuunzirai zuva ranhasi. Tozokuudzai kuti mhuri iri kuzvifambisa sei, yaronga zvipi. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Wanzi angarira sei mandi pakaipa. Sorira gondorira angarira sei yakabata negariva angarira sei angarira sei angarira sei yakabata negariva angarira sei yakabata negariva angarira sei yakabata negariva angarira sei yakabata negariva sorira mandira angarira sei yakabata negariva angarira sorira mandira angarira sei yakabata negariva angarira sote mama nitema angarira sei yakabata negariva angarira sei yakabata negariva angarira sei yakabata negariva sorira gondorira angarira sei yakabata negariva angarira sei yakabata negariva angarira sorira gondorira angarira sei yakabata negariva angarira sorira gondorira angarira sei yakabata negariva angarira sei yakabata Good capture. Where you live?
Imukonderesa kuti atize mumutize. Kala maina mata zvazo. Vana vaishaire kwanyepa kuti kuno wakura iwe wa. Siki tungatize unotize. Si achakurengera achichega kuya mchifunga kuti zvikuti nayi. Ngamichizoita ngozi. Aba chinyakadzira kuti vaudza ana kuti vaenda. Ana sabira vatotaura rekere vataura. Vanotaura rekere vataura vasviko pale fudbozi wako hwadziwa. Tikutohwadziwa vanotokashara. Kuimba kuhwadza. Shwa mukadzi ukuru ngatesipiti urikutize. Iyo mvura nemaigwa zvauri kutsika zvinoura. Matadza kurambidzira mapurisa kuti vana vedu takazvara vana vedu tikaita vagarira vana vedu. Matadza kurambidzira. Parenzi, pane mashoma arakutsanangura. Pamusoro vana baba. Pamusoro vana mai. Chinhu chekutanga chandichataura. Chinhu chidiki. Asi hombe. Pamusoro pedare remuchipenyu. Chandinokumbira musapaka mazwi kune vana vanopfekwa nemimba. Kuti vasawanikwa panzvimbo. Nokuti munenge muchidza kuti kune tumwe tusakatirwa toitwa minaro. Anditi? Ndizvozvo sekuronga kwamaita mukati mutumbu uyu ngaubve. Kati ngauende. Mobva mataura zvenyama dzenyu. Andirambe. Asi zvandiri kukuudzai, ngozi hairapwe nehungwaro. Ngozi ingozi. Ende muchahamba kuenda kunoiripa kumhatso kwanyu. Kana masvika pamhatso payo mairipa zvakanaka, sekutaura kwairi kuita kuti tangai manotsika rudzi rwangu. Semataura yaritoti endei munoripa rudzi rwani? Rudzi rwangu. Moenda kunozvipereka sekutaurwa kwamakaitwa. Ndizvozvo. Asi vanoenda endai muchiziva kuti tiri kuenda. Ndikutaura zvinobatika. Zvazvaita izvezvi mhepo ndizvozvo. Kunonoka kwenyu kuodzera kwematambudziko. Kukasira kwenyu kudimbuka kwematambudziko. Nauya mumusha hamuna kunzi inzi iwe unoitwa kuti wakabata. Yanzi iri kuda kugadzirwa nauye atungamira zvinotevera zvichitevera. Saka pakati penyu imi vana vamasawa muri kuti azvedu zviye zvimeri mazuva zvaakubuda hazvizvo zvatavinga pano. Nekuti nauye mhepo iyi tisati tatsika pano ndaona makagara dare nemutumbi wacho. Ndikutaura ndichipedza. Vana vanopfekwa nemhepo musagara navo matare. Nokuti mangwana inokupandukira. Ndiri kubhuya zvinonzwika handiti. Mazwa andiri kutaura pano pamasawa. Manzwi madiki. Nauya vakwa nhasi. Neyavakwa zuro. Nechavakwa mangwana inhau imwe chete. Haichinje. Asi nhau iyi chinde munoteerera. Haibate uyu chete uyu dzake dzatobuda. Ine vamwe futi vari kuseri vaitsigirana naye. Manzwa shona ndiri kutaura. Uyu ari wamuri kutungamidza kumberi ane vamwe vake vaminavo vaitsigirana nani? Ngozi ana baba.
ngozi. Handina kuona maita mazuva akawanda masara pana. Nhau isati yatushuka. Saka chandingakumbira chinhu chimwe chete chekuti musati apfekwa nemibhobha atoenda zvachose. Apfekwa nemibhobha aenda zvachose. Muzomona chachitunhu. Kugadzira ngozi pamusoro peimwe. Saka nhau ichaenda kunovakwa pano rimwe remazuva makatarisira kuti n'anga mudzi haisiyo nhau. Mhepo inotaurwa nemhepo. Mazwi chete akafanana atiri kutaura. Yotaurwa nayo mhepo vari kumhepo. Toiudza kuti tasvika pamusha penyu. Iwewe mwana, iwewe rudzi rwemoyo uko. Chienda. Nhau yako ibude zvana. Mazoshara ndikutaura. Mwana werudzi mume woti chindiperekedzei kumusha kwani? Kumusha kwangu. Akakudzai mutupo. Kana asvika mukati memusha kwake utaura kuti ezvi ndasvika. Asi pano pane vamwe vari kutumwa kunzi endai munoteerera, endai munovaudza. Nokuti ndine zvandichaita musati masvitsa mashoko. Kune vamwe vamuri kufamba navo muri tiri kufamba nhasi, tiri mudare rimwe chete, musiri mudare rimwe chete. Vari kuti zvamarunga nhasi anosvika unopakura zvese kuti we kune nhau yakati yanga ichirongwa. Ndizvo. Nganga handikurambidzei. Fambai munganga asi mhepo imhepo. Mushonga nemushonga hazvife zvakadyetsana. Asi dambudzika ridye muridzi waro rinodya imipwere imi makagara pano. Toda zvinobatika ndi? Kana nhau iyi makuifambisa, ifambise zvakanaka. Sononge yakanyorova, ina kunyorova. Yakakura nokuti ine dzinoberekana kwazvo. Inhau diki asi yakakura. Asi pakati penyu nevakapara mhosva mukatarisira kuti vafe havasi kuzofa kusvika nhau yavo yasvika zvakanaka. Nokuti afa chokwadi chavhara. Mazuva ande okusiyirai pano mazuva madiki diki. Asina kuremba, asina kukura. Achaenda kunoudza uyo neuyo neuyo neuyo. Asi nhau yandaona neng'anga yandaona yanga ichiti unza mupenyu tideure titsive nhau ivharike. Ndaona zvavharika. Nokuti ndaona paita mwana mucheche ainzi ngakuye mwana mucheche musikana. Ndaona yavharika. Saka ndaona aivhara mufa achiti hakuna zvakadaro nhau yangu inodii chete. Inosvika. Ndataura zvinobatika. Uyu mwana masawa. Yokara. Isai mvura apa miso. Baba wakamira hapo ndokumbira unikweni.
Sai, buda savira, buda utaure savira, kete kusara newe. Ya kuti tiwiri savira. Kama waungana buda titaure huna zuri kuweya kwakaita buda utaure kana wakapundiwa kana wakarozhiwa nevanotaura wakaitivii iyo zuri taura hako kuti wakapundwa nayo akakupunda ndiye anaisavira abuda utaura pachena akakupunda hauna kupundi Nana yukutotiza. agenda kumba uyu asitiza kwenda ana meko temi haipera aramba yerudzira handizvikwanisi ndizvitsanangura haana mbowanda ataura nauya ndichataura kana kukura asi mhepo ichi izvezvi vanogona kuramba vagoita asi mhepo ichi chandinotaura dare remhepo harigarwi pai asi mazuva mashoma haana kuwanda mashoma mazuva shana zichasara zvichiitika pamushakana mazuva mashoma tasvonda haraawandisi tatindikutaurira tataura zvinobatika sisi toda kubvunza kumhepo kuti nguva yese tiri kufamba nomukomana ari kuramba izvo muri kutaura handisi kuzvisivaba ari kupikisa kuti handisi kuzvisivaba isi daichida kunzwa kuti mhepo inoona zviri kumhepo kuti munhu uyu ndotokoubi atauri omoyo anobvepi tokumbira madirection kuti tingafambe sei pakati pedare renyu makagara kune mibvunzo yamunogona kubvunza muchiiziva tokutaura zvakatibatika makaudzwa nemuridzi mozoti uyu ndiudzewo kuti
uya anobvepo handiti mhepo yakatanga kuuya iyoyo ichikuudzai nzira nanhasi ndiyoyo ndo dzimwe chete dziri mumurongo chi ndiri kukupindirai ndakupindira zvakanaka zvakafanana kuti munhu anobvunza kuti ko mari iri kupiwa nayo muhomwe ndizvo dambudziko renyu imi nderekuti muri vana baba asi varidzi vanokutungamirai kuti muone kunosvika panhau dzenyu munoti ipwere kuvana vedu havana basa ndizvo mukatongeka nemwana zvinobuda mukatongeka nemuzukuru zvinobuda zvakare nakuti muzukuru ndiye anoziva nhunha yemumusha nepane pfimbi yemusha mababa wenyu nondiye anoudzwa nemadzisekuru ake ndikutaura zvinobatika endai munoita zvamuri kunzi muite asi zvamuri kuita zvokuti zvanzi endai kwamuri kuinda mumwe umbobuda umboenda kwake imbosiyanai nazvo wozoti aiwa taapamwe chete taakudi taakufamba iye anetwani twake nauya muri kufambira ana baba isi nauye zvako zvawakatsvaga tikazvitsvaga mamasakwa munomese makazara handiti makazara hapana asina kake tinongotadza uyane kake uyane kake uyu tumhosva twake uyu zvichikudi handiti asi nhau yandiri kukuudzai inhau yekuti chifamba handikakuudze kuti pindei pamuzodai imakaudzwa kare moda kuudzwa pakadarika ipapo saka munoti akakuudzai ari kunyepa saka ndizvo zvamuri kutaura kapadare kuti tiudzei asi akakuudzai kudhara kuti fambai sezvizvi saka zvinoti akakuudzai pakutanga ari kukunyeperai ndo zvamuri kutenderana nditaura zvinobatika hamuna kuudzwe saka chimwe chamuri kutsvaga chii munoona zvingaititi pakufamba tichitsvaga idi hatigone kufamba pamwe chete ba tanga tafara kuti imimi zvamauya muchiti munokwanisawo kutitaurira kuitira kuti tidzienzanise tsanangurodzo dzinoenzaniswa saka madzienzanise tofamba neidi madzienzanise ndizvo sekubvunza kwanga kuchiitwa nemukumeni ndosaka ndati makaudzwa mafambiro nematsikiro nemasvikiro ndizvo kana masvika moita sezvamakadi imimi mudzwe mapfupa emwana wemunhu maatore musati magara dari nevana venyamunhu kana pamuchaenda kunotora mapfupa iwayo muchanoatora muchiumbira muchindiri kutora mwana wani anoirei rudzi rwavo munoruziva here matakurirwa saka pakati penyu hatikurambidzii zvamuri kutaura asi ndauya mumusha menyu mundizive kuti makandiuraya asi rudzi rwangu rwuri pakati endei munotanga maenzana saka pakunge maenzana mozoenda mawirirana zvamawirirana kana muchiripa moripa kana maakutakurana navo makunovaratidza mapfupa emwana wavo motora nenzira yavo ndo kanga pane chikumbiro basi ipapo tinogona kuenda kuvaona ugobva vati nhasi hendei isusu pakarongedzwa munhu hatisi kupaziva ndati kana masvika iye muridzi anotungamira ega adzoshona ndiri kukutaurirai ndechivhikiriro chezvese zvinoda kuitika chenyu kusvika moti inini ndiri ndine mhosva ndozvamunoita zvonzi mhosva yauri kutsvaga pano ndeyani semwenge auya achiganha nemimba zvonzi pano ndine dumbu ndere mwana wenyu mwanani vobva vaunganidzwa sezvizvi zvonzi muridzi wayo ndeuyu zvonzi iwe unomuziva here musikono uti
zvodzisaka mimba ndeye anoti inenge isiri yangu. Baba voti aiwa ndazvinzwa mwanangu, kana isiri yako chigara pasi ngaagare muroora kusvika azvara toona kuti ndewe panere kana kuti hausiwe pane. Ndizvo saka musaitumburira nepadumbu vana baba, mukaitumburira nepadumbu. Nhasi mukaenda akanokuratidzai marangwanda ake muchaatakura muchiti muri kuenda nawo kupi, iye akati muchirunga handidi. Rudzi rwake runobikirwa doro chekutanga rotaurwa richideketerwa nerudzi rwavo, voti taakunotora marangwanda emwana wedu nenzira yavo, vouya voombera votakura nenzira yavo. Ndizvo tikutaura unobatika. Zvakafanana nemunhu anotora mukadzi wemunhu anoripiswa kwamambo, asi mukadzi wemunhu watora. Saka pakati penyu pamurapa itai muchiziva kuti nhau iri mumusha yakajeka, asi imi ndimi muri kuisunga. Uyu wamuri kuti hanzi anotikurira hamumbomukuriri, musanyepa hakukurirei nokuti mhepo ihombe kudarika iye. Vari kusesekedza, asi pamakaita munyama pano pamwe chete makatendera n'anga yake kuti isvike mumusha menyu. Ndosaka makadzungaira muchidzungaira. Manzwa shona endataura. Ehe, kungwara vakangwara kukudarika vakaita varefu mukaita vafupi zviriko. Asi pakati pekudaro hamufe makamutsipika. Inhau hombe asi ibiki. Ndataura shona inobatika. Asi inhanga musha, asi kune dzimwe dziri kudii, dziri kutevera, dziri kuteerana nani nemi. Kutaura zvinobatika. Dzamaimbotsipika muchiti tinonamata muprofita wemusha achiti aiwa zvinowanika izvi izvenyika vana vatadza ava muchinamata. Handiti nhasi akumakuva kudziko dziya dzakasara dziya mwanangu dzawakakumbira iwa kadzichibuda. Ndataura shona ndizvo. Aiwa rumemi zvikutsikana nokuombera. Mufi wemukati wemusha wekwenyanga akabata rudzi achizvita muprofita ruri rudzi. Ndiye akanga akamira sechikumbiro kuti mugare zvakanaka. Ino kufa kwaenda kudenga kuna Mwari akanopuhwa mubvunzo. Zvikanzi zvawakanamata iwewe dzoka panyika unogadzirisa nhau iri murudzi rwako. Anzwa? Ndiwo vakabereka munhu razoita nhanga nyaya kuti ndiye anga akatungamirira musha, ndiye futi anga ari mutadzi. Ndizvo nai. Saka pazvinotangira kana uri waimboti aiwa kubhapatsira zvichasvika nguva ichadi ichasvika. Zvinotangira mbamani? Ndataura mashoko akakura. Maidzivhara neropa rakawanda. Muna kurivhara namuna kuvhara. Nauye isingafarwi neropa diki, aivharwa neropa rakawanda. Raivhara kunzi imbomirei, mudeura imbomirei. Asi zvamaita zvokuti munoti vana ngavawande kuita kuti vana vazove chitsividzo, aiwa zvisiri zvakomana. Ndizvo. Sorry zve. Handina mazwi akawanda andoda kutaura. Chandinotaura chete nokukukumbirai kuti vasina mhosva vachengeteke. Mhosva dzibate vari dzivani? Zvakatonaka ana baba kuti izvezvi
sezvizvi kana unetwa kuti vakomana ndinetwa ngini pane zvandaipeta kutsvaga mabasa saka ndandinako kongo dzaiva ndiki kutsvaga chi basa ndikutaura zvona inobatika ndikutaura zvinobatika hanzi muzukuru wemusha ndiye anokugarisai pasi achikuudzai nzira ino anogona kutotyawa matebo nokuda kwokuti munenge muchityisa nokutadza kwenyu ototi zvisekuru zvinondiurayisa nziwa kuti tonga pana ndizvo ndataura zvinobatika kana mune kubvunza mondibvunza Tanga kutuambia nyaya nditi mambonza kwataura nyaya ropa rakawanda rikuleukira kana kuzvipatara dzese idzodzo inyaya dzichateera tingangomhanya tichiti no ngozi tinayo shuwa sekutaura kuri kuitwa apa kumhepo nevadzimu zvari kutudza koizvi zviitiko zviri kuitika zvokuti kuri kudeurwa nekuti mese kana mamuripo mangonzwa pachitaura kunzi pane nyaya dzekudeurwa kweropa kwewana zvesezvo zvinofanira kuti tijekereyo vanhu nokuti kuna vamwe vanhu vari kusapota kwaiwo kuyarya mazaya ayo kana ukikarya mazaya inonzi kudini nokuti vatorwa vanonetsa ngozi dzingawanda saka zvinani ngatidye mazaya ani edu saka munotochendera namega pachenyu chirudzi ndikutaura zvinobatika ndizvere kuseri kwekunge magadzira nhau idzi dzapera idzi kuchabuda mudzimu mumusha menyu ndo uchakupai nzira kuti iwewe famba sezvizvizvi iwe famba sezvizvizvi iwewe famba sezvizvizvi ndizvo naye asi vana babonyotaiwa takunamata izvi zvakaitwa nemadzitetegwe ndizvero vana vamasawa ndizvo makunamata handiti namatai ndizvo muri kunamata namata izvi muri kunzwa zvandiri kutaura kuna anouya achikupai nzira muchimuramba ouya kuti vana sekuru ngatidei imi muzukuru musha munariwo muzukuru wevanori papa nyaradzi waenda kukunyarana akambori panapa wakambogarawo pasi nemadzisekuru ako hongu akagara anomukirwa sematemo amanzitaura akambogara navo mukateerere zvaakataura ndizvo zvaanotya tisidzirwa nai muzukuru uya padhuze usanditizeka titaurirani hapana chandinokupa ini ndati uya padhuze titaurirani tiri pamwe chete chandiri kuda tisarai mugare naye pasi ndizvo munomuona munosara moti madzisekuru muzati vakadzi vanonyanya ndizvo momutora muzukuru uya tigare pai pasi toda kuti tiudze mazano muzukuru obva kuti agarai pasi mese muri vana vani vana vangu moti yeshuwa tizindiwe baba handiti ochikuudzai nzira tsikai nepapa handei nepapa ngatipinde nepapa tungamira tiende muzukuru nhau yedu isvike zvakadii ndosawira wemusha ndataura zvinobatika inei munenge maakutoti haiwa unoda kuti tonga haisiriyo nayo kutonga isi kuti mugarike nevakadzi venyu nevana venyu nepwere dzese dzipi idzi nechinamato kana maakumuka kunamata kurumuko zvinobuda ndizvo mune kuvhunza here vana masawa
Ya kubvunza kuripo ukuthi sisu pese patiri kuti taakugadzirisa nyaya idzi tisumuke tiende uyu. B ari kubva aita zvimwe zvinhu mumusha muno. Zvinotarisa muone kuti wana wabva wauya muno wasungiwa. Yatwa imwe mari pakare yakuda kuti tiwabudise. Toita sei naye gozi zvaari kushanda nawo ndokudzimaidza kuti isisi hapana imwe nzira here tingaite kana kumupomhodza because nyaya iri kuitika ndeyekuti waari kufambawo ari kubva wakurira dariro kuti romhepo iyi kuti isisu tione kufamba zvakanaka nokuti nyaya iri kuitika pana B shuwa zvinhu ari kuzviziva. Mapurisa amayaona zvaanga abva aita pano ari kubva atomisisa nyaya idzodzo dzese tototanga kuringana nozvimwe toitodini ipapa tibatsirike. Ndosaka ndati chakukusumudza ikutungamirire semadzisekuru ndimaiti aiwa kazukuru kedaka mukabva makapa zita remusha wenyu handiti kobva katonga kari mupi kari mumadzisekuru kobva kakudzoka musha mako kobva kagadzira mhosva ndizvo saka kamakayamwisa kaya mukati aiwa akandekanyaka michikabhabhadzira ndekani nhasi kadzoka musha mako chiona zvakakuita ndizvo nhasi anokaona kachifamba muzira kachiti anonzi kamwana kekumadzisekuru manzoshorera ndiri kuti zvamakuita chedu kukumbira kuivhu kuti kana mukaona chiitiko chaitika iwa kudzoreredza mwana mumusha kuti aite zviri kudiwa handiti ina udiki haina kukura ipfupi asi ndimuri kuirebesa ndizvonai ndati dare ramuri kufambira chiritori nhau dzenyu dzisafamba muri kutarisawo zvenyu aiwa yesiriyo nhau imbofambire zvamuri kudii mimi azvo zvamuri kufambira ndisa muchona mwari kufamba uchiti wakafamba udzoka uinde kumberi ufamba udzoka vari kuchoti pamwe kuda tine zveduwo zvinozori isiriyo nhau ipapo manje ndobva kutokumbirawo kwamuri kuti Yesu muti wake kuchimwe chete tigone titakure iro lidare tiri pamwe chete so tanga takukumbirawo kuti kana dai zvichiita iye mimuti wake kuchiri chimwe chete kuvaka muri kutovakwa nekuti mukarega kuvakana nevamwe chibhakira chichatangira mupamani mako kuramba kupinda mune vamwe chibhakera kachipinde wari kuramba iyo ndikutaura zvinobatika aramba kufamba moti chibhakera chiri kuuya simukatieni obva aridza uhu achichema moti aiwa atike zvekanzi kune chibhakera pinda mune chii inaudika inambokura inaudika ina kudii kukura asi mindimuri kiikudza ndizvonai motora vana vadiki ndovamuri kushungurudza madzitete makagara mudzimba dzenyu muri deshe uyai muri deshe ndizvo tangoti muchidimbu asi nhau yenyu yakajeka haisi nhau yekuti muri kutendera se zvamuri kuita ndimuri kutononoka nhasi uno mukatongogara dare vaviri vatatu matokwana koimi musha wese mumhoise munoidiko chaberekwa nhasi chinomirira rudzi ndizvo munotenga matongana pachenyimi vana vanyamunhu kutongerana mhepo isiri yerudzi rwenyu kupanana utongo husina basa kumadi kumboteedzera moudza kuti anosvika ku ndogwara ratii kuda kuti tiite
mazi madiki saka ndati kwete gurumanda endeyo mumwe chete anomirira rudzi mumwe anomirira vasikana mumwe anomirira vakomana endei madzisawira ngatifambe tiende ndizvo mosvika ikoko mogara dare nauende sei yopanda kana ichinge yapandwa aiwaka muridza yenyu mururu chero mukapfeka masaga haisi mhosva mune mhosva iyi munoziva panoripwa mhosva vana baba munopaziva munopfeka masaga imi doro rinobikirwa musango kutanga mvura yako hamumwe munobva nenyu saka kana muchitenderera nezvamuri kuita izvi muri kuzvipa kuti mhosva iite sei ikure inga yakauya zvakanaka ima hamuna mhosva imimi ane mhosva ndeuyu ndiperekedzei ndozvamaifana kungoteedzera kwete kusara muchitenderera muri muno musha ndizvonai nekufambisayo atiri kupanda munawana kana mada kusumuka mukaudza madzibaba enyu mukamutungamidza muzukuru kuti sekuru taakuda kugadzira nhau dzedzi aiwa mumbonetseke makwati imi muri kunzwisisa asi nhau yekuti haina ndingaita zvese zvomupa mangu izvi munhu akazviitira zvake ndingabvisira pfuma yangu izvozvo vari kubata ipapo anganyepere kungwara-ngwara kana takaungana kudai. Saka pakati penyu muchete kungusundana uyu oti hainani nokuti anenge achiti uyu chanzi ndini baba tungamira nokuti ndiwe baba uyu oti aiwa ndiri mwana iri nawe kuti pfuma yangu ingaparara asi zvinondorema kutungamira baba iwe uri mwana zvinorema tozviziva asi munovaudza baba nhau ndidzodzi dziri pachenedzi hadzirambike idzi ime pana baba moti baba imbosara imushaopere kuzvarwa vese varume ndi vana baba wakukondeka madzachena ndiri kutaura vesawa munoona vakamirava ndivana baba ndo vana masawo achewa uyo ari pasiru kanogura kuti mese sumukai pano ndine kamira sababa hamuna zvamunomita munonzwa zvandiri kutaura kana vana vari pasi kukusumudzai vanopfeka pane uyoyo voti ndinde ababa venyu chindiperekedzai tiinde kunoripa mhosva iwo chita iwa handidi usara nokuti baba ndo vari kumhepo ndo baba wako saka imimi ndati inini vaudzei nemese vana baba muri pano kuti haisi nhau yezvamakaita inhau yekugadzira musha vanotadzani dzinza riri kuti mhepo ngaititungamirire zvese ndizvozvoka zvino zvimwe zvenyama zvamunoronga zvisina mhepo nyama ndiyo iri kutanga kudiwa motungamidza mhepo amubatsiri wechingani mhepo ndiye izvezvi mukaikumbira kuti takuda kukuindisa kumusha kwako hambusuri kukuitira namakakatano amurikita rebva toti zvatoita ndakuda kuenda shuwa zvangu zvatodinini zvatoita handei vasikana ndimozoti mira timbotanga tarongedzera ndizvo ndimozi aiwa mbomira sawira vaonere zvakaoma izvi handiti endai kwamuri kunzi muende ndiri kutsika pakatsikwa handisi kutsika ndatiri kutsika pakada sei pakatsikwa kuti muzive kuti akatsika uyo ndini saka ndakamira ari pa saka ndiri kutsinira kuda kwangu saka chifambai asi vakatumwa ucho ngavazopege kuzotengwa nditi vati vakatengwa nayo vanofofu hauna mari ndati haana mari kwese kumapurisa vana izvozvi vanoterwa nei vanoterwa nei
haana mari. Vana munogona kutorarama nava. Muri kuzwisisa? Vana munorarama anani? Vana vanorarama panapa makutandara navo. Makamudiki cheto kuti mukure, pfungwa isimbe neana. Handiti? Munogovimba nezvisizvo muchitadza kuvimba neivo vakuru vacho sei? Teke mavimba nawo kavakuru vedewo nezvaitika vana basa muri nyika ino yese. Ko madi kuvaudza kuti honai zvaitika vana venyu vaende. Vasasvika dai vatodzoka mapa muche. Tiri kuibata asi dambudziko raitika nderekuti mazuva ano mukandotarisawo nokuona hapana achaziva kuti kana kuti kunoomberwa mudzimu kana kuti tinondoombera kuti musatinyepera vanoziva ava. Wanyangara vana kunamata ndokwa pakapinda vana. Ndati vakuru vemushononyei vanoidi. Musatinyepera kuti havaomberi vachiombera vachienda kukereke. Muda kuti tifuchunedza tisikali kufuchuna tinoda kuti nawe itange yabuda. Koma chira munomadi mushamenyu. Kana musichiti munonamata. Itai zvamuri kuita. Ndizvo. Itai perekedzai mufainde murudzi rwani. Tapedza. Muzotera dzinodi henyu. Dzinotevera idzi. Asi adi yake? Aenda. Ndizvo. Ina kudiki yamuskobhuya nabereki vacho. Munenge matobhuya mareketa adi? Asimirei kumbokuita makakatanwa. Makakatano munoitiriko. Munopfekwa nemhepo yemakakatano shuwa. Makakatano. Sandipira kuti vanonamata ava, vanamata ava. Meni. Kapona imono magemenzi. Asi chandiri kuda kuti nhau ngaichisvika nguva yenhau yenyu yaita sei? Yasvika. Ndosaka maona vanonamata vacho vatoti beti timbosiya magemenzi taakurura timbotsveta. Nhau igadziriswe ipere nokuti hapana chinamato chamuri kunamata. Hatiti? Hapana. Kunyagi mukatiza. Kutiza yenyasa hamuna mate. Nokuti vamuri kumisa vacho ndivava. Vari kufa vari kungofa. Mukamwisa kofa. Ndizvo. Zvikwamba tirambi munazvo asi inhau yakajeka. Kusanyebera zvikwambo, zvikwambo ndezvenyu. Kana maakuda kuti zvidzoke muchanozvidzosa. Ndizvo. Zvamuri kutora michishandisa rudzi. Titora rudzi michiri kushandisa michiri rudzi. Titungamidza mudzimu womusha kumberi. Ndisina mazwi akawanda masi. Mapfupi chete. Ndichakumbira baba vanozvimirira kuti ndini baba. Ndakuda kugadzira musha wangu. Vakazvimirira kuti musha ngauchene. Ndizvo? Uya. Ogara pasi. Handina chandovapa. Handina chanopa. Vanomira sekuti ndini baba ngauya apa. Ndivaudze zvavanongotaura chete. Vanongotaura chete. Ari kumhepo hakuna midzi. Kumhepo kune mazwi. Kufema kuti kufema hwema hwemhepo kuti iri papi mudzimu uri papi tudzeinzira. Ndizvo. Baba mazwa ndichataura pano. Zvakwamuri kuti muodzere kana kuhafudza. Asi musataurira mudundundu nokuti vana vachakubayai. Ndotwa zvinobatika. Munotaura zvinonzwa vana vese. Ndotwa zvinobatika. Munokumbira kurudzi rwenyu kuti ndauri mumusha ndainzwa.
yasvika ndizvo tainzwa tabvuma asi zvatakita taakuchida kuti muchititungamirira murimi vana havana pfuma havana makwati ava toda kuti vana vawane makwati tione kufamba vana baba zvakaitwa vamwe zvakaitwa nevakaparara kare zvimwe ndo zviri kuitwa nepwere dziriko nhasi handiti vana mbuya ndimi makatekura mimba nekubereka pane vana vakatedza nhasi vari kukanganidza muzva saka nhau yakufamba chititungamirira titi sei tiende utoshona inobatika muombera zvenyanangamuridza mururu vasekuru vamutize mhosva taipakata ngatichifamba nasawira akaurayiwa muno mumusha ndini baba ndikuzvipira kuti mhosva ngatiiripe tokumbira makwati okuti tifambe nawo tibatsire ichangamire ndazvipira ndakamirira vana vomumusha muno tifambe koripa zvakapaurwa nomwana womuno mumusha wasungwa ngavadzoke mumusha mangu handisi kuzvida zvaitika izvozvo tokumbira kune mivana vasekuru vana vamutize kuti tarisai vana vari kutambudziwa ndo mhosva yavasina kupara akaipara mumwe aakusungisa vana vangu muno mumusha mazichete akataura ndizvo mazichete namazo akawanda mazi madiki apasina kubvunza kune dare hatina zvedu zvekubvunza pamwe tichazotobvunzawo kuno vatoriwe nawo bvunzo pane pamamboti mimi wana ava vakaenda vachabva vaenda handina vanyatsokwanisa